So guys, apa panaubirana apa nikona watermelons akaenzana. You can see my kgs my price 24 24 24 ese. So the game starts now. Akuna ari kubata tukuja taka samako kumashure nemuromo, but tukutanga ta unwrap. The game starts now. Alguna. Yeah. Are you okay? Okay. I don't know what is that. Let's go to it. Any vino? This is sana no why. Parece mal com machuelo. Me guru. Mino ne mino. My dick. Ngamba pesa duku. Ikizoroba nizoroba. Koma tabirirwa babenye Ikuvura. zororoba nozorora bamwe. Ekutaura. Ayo mana sini ayo sini namwe kakura mana ichi ndocho kwa Guys, muzina kenzana. mai vangu vachizviona patv zvavafari vachiona chiwanziko ndinyiringo Aficha husband. Tandiri kuziva ndechekuti mino dziri kudya.
Number break. Oh, make me switch. Sorolaiwo. Nice, sorolai. Sorolai. Make Gunsan your right to get see. Yo. But I'm very much name, but it's Kiki, aiwa kikarusa msoro wake mguru yangu aiwa. Aiwa. Para plan do grandpa. Inya kusendeza uzamu. Aiwa kikandusula chaputira ko. Guys, ina na break. Guys, ina ndisi mombe na ayo. But No kuka winning sha. no game give up. Kuka winning sha. No, who's winning? Winning. Oh, let's continue. Samati, keep continue. Okay. Sorry, mas ani seka sandaka ruma wewe. Mbadira kuseruko. Nganga ndindi wini. Askana. Pedza nyaskana. Aiwa pedza nyaskana. Mbozo bona seka askana. But I was almost there and continue. Look no go nasha. Ajida muchka. Ndosho yo wani le ku wina all the way from Joburg. Guys, ndakudya zve white. Tese mone wena. Chiripo. Ropa resero munyara. Imbuga ngama. Aiwa guys. I don't want man chimane mudungu bana. But look guys, ndakudya zve white. Guys, game is over now. No guys. That is white. That is The white. white. Hamba ne boy. Poko. But I feel like that way. That's the one you do it right on. When did I do? Why? Let's go. But I don't give up. Askana zvinhu asi zvangu. Asikana musana what? Mukoma tiri kudyirwa pakunyaya yekutaura. Okay. Are you okay? Nomirayo panomira vamwe. Aiwa. Askana ndambokuokerani. Ndimona kuti kugona sei. Aiwa guys, mukurambe ndiwete samone. No, I set up a watermelon riripo. Jungai mone nechigwo. Mone o. Jungai. Riripo. It's just mvura. Apana mvura. Watermelon Aiwa riripo. guys, muda ungondibira. Let's go. Bari pafe hapo. Name it. Okay, fine. Guys,
Guys. Aiwa guys, look, onai. Amusisina chinhu guys. Mchitika nemaziso futhi. Sele ndina nomwari. Asamana kamakubatira naye. Vachadikika chete zvemasaidi izvo. Neiwe. Zvakwana. Neimi. Unoita uchizorurawo kiki. Unozochinyadzisa. Unozokuti unonyimwa chikafu Nei. Uriwazvibatira pagame. Ndokumirira keputoni kwacho iriko. Richiri imwe. Ndakura indi ndatopedza ita Simon. Indi ndatopedza. Ndindawina. Tata chukula white rega zvegreen. Nah, chiki for one. My love. Sapana bibongo dwa wina. Chero rozaka jana ra dwa wina bibongo. Nyando tramari. Miraga, tuda figure. Aiwa. Miguru nchikiro. Lakumureveza. Zvinosara white. Bibongo unozozvimbiwa rashi. Aiwa, but aiwa guys ndindawina. Sasa imone lao iri. Wabata ni maoko wati stafaya. Aiwa, let's go guys. Tatuda white izvi nepakati. Let's go. But guys, mawina mese bro. Aiwa. Akuna ma number 1 2 akuna zvakadaro. Zimsana uchani. Itichi ndimirira iwo kaona itina bvuma kuti tiite. Okay, handy. What's wrong with this one? Yeah. Bibongo, wawina sweetheart. Yambono sakira mpiko. It's okay, let's go. Yambono quality. You don't deserve something. Take me again, you guys. I can't do this. I can do this. I was going to play games. Now Look, when you want to go mama side room. In round here. And my money. Pana mari yanga tanzi mari. Ndinda tungofunga. Ndokuna kutora kana kufarisa. Ngatite ndipe haki apa vanhu vakachiona. Mamirira dziza. I'm the winner, guys. Look. But I tried. You tried, but I'm not tried. kusvika pandiri. But you was winner, but you tried. I tried, guys. I tried. I don't win, but I tried. But you tried. I'm going to say it again. But I also tried. No. Rosa winner. Hakuna zvakadaro ngasanyeperana. Ngasanyeperana. Guys, pakati pangu pachi Rosa arumarumana ngirikini. Game ngaripere. Ngati ngasara ari white aside ndokuti pedze game. Let's go kana zvakadaro. Aiwa Rosa gombero. Saka nditingiwa winner kwasho. Keep it up. Guys, mukaramba muchimukuza we problem neti kuti tadzima kamera ndianenga kuti chema kuti ndumbulezo. Nayo mai manje aparanga richigwadza. Izvo zvachinotikunda futi kuningira kiniko. Memekuru. Chi. Guys, inangu ma games ka. Ndazvarotamba ma games. Ndopinda nemoyo mugame. Ndinyasesa moyo wangu wese mushungu dzese. All the hours I'm okay. Pagirire game. Serious. Aiwa guys, maitira mungu ndikundinzira tsisoshoshana iwe mwana iwe. Koma mazonya. Come on sit. Aye, wakuzonodiko mwana anorutsa uyu. Naimi.